Shupikai Mutiso. Yachandisunda inhau yeZimbabwe, economy yedu inomira zvakanaka. Semanew generations tinoda a new beginning, a new Zimbabwe. Tatambura nenhamo sevana vadiki. Now I'm 29 year old, handiende kubasa. I'm a single mother, asi ndakaenda kuchikoro. Ndinonzwa kurwadziwa, vana vedu havasi kuenda kuchikoro. Tinoda vaChamisa kuti vatitungamire. VaED ngavachienda kumusha, vakura 70 something years vachitungamirira manew generations. Taramba, takuda wechidiki. Enough is enough. Vakatibirira maelections, tanga takahwina, takarwadziwa. Vhoti yangu inondirwadza. I want a new Zimbabwe, new beginning. Tinoenda kuSouth Africa kunoshanda, hakuna chatinouya nacho, tichisiya mhuri. Tiri kuda new Zimbabwe. Taneta mabond coins, hatichada. Vanotiti titenge US, tinoiwana kupi mari? Mapirisi eBP anotengwa neUS. Vari kuwana mapirisi emaARVs, vari kuenda kumaclinics vachibhadhariswa mari nemanurses. Taramba corruption muZimbabwe. We want new life, new beginning. Thank you.